Makadiwa tereri, tida kutendai patiri kusangana zvekare tichidzidza pamusoro pesiriz yemayouth ine musoro nyaya kuti youth for today. Tinokukurudzirai kuti murambe muchiita follow our programs. Munogona kuita like paFacebook page yeBluffview SDA Church or even to subscribe paYouTube channel yeBluffview SDA Church. Vhiki rino tichange tiri kudzungurudza tichidiscussa nyaya ine musoro wekuti muchato uya wazobudirira.